Pane chitiko chinoshamisa chinoonekwa kuti chitiko chine tension, chine ropa mukati, chitiko chine hondo. Aiwa, chinoitika kuZANU-PF conference. Apa tinoona kuti Mabo Chinomona, uyo anotaurwa nevanhu achinzi she is the one who is to replace the Vice President Constantine Chiwenga tichazo kuside rema-Women's League. Panapa vanotaura masviko vachiti aiwa, haana kana kumbosvoda, haana kumbonyara. She presented herself achifara, aiwa, achitamba-tamba, achinatsoratidza kuti aiwa, she is enjoying. Sanapinda masviko mudanyogo panapa ana majara chaivo zvinopa subscribe, like, turn on the bell icon. Tipinda pendo pakanyora posta this video ramuri kuona muchimuona Mabo Chinomona uyo achinyatsa kujaivha, achirova jive songs avaimba unyora achiti Mabo Chinomona, we supposed to take over from Chiwenga, made the president known. She was sitting next to Chris Mutsvangwa, another anti-Chiwenga force. Chinomona is supported by the West Midlands province, led by own Mula, which is pushing for the replacement of Chiwenga. To mashikwaria panapa achiti aiwa, this Mabo Chinomona haana kana kutomboda kumbonozvivanza kana kuda kutomboti information iyi ivanzike kana isazivikanwa, but she presented herself akatoonekwa kuti aiwa, she was there. Aiwa, vari seated next to Christopher Mutsvangwa musa kuti she is the one vamwe vari kuenda against the vice president. Titudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi chatiri kuona kuti aiwa, kunyange zvayo in its all efforts vakomana vethe ruling party vari kuzama kuda kuvhara the disorder irimo kubato ravo, vachizama vachiudza vanhu vachiti aiwa, isusu bato redu rinorinyarara. Tinoona kuti maloopholes ose aya ari kubuda, vanhu vachiona vachimaona as if kuti these signs anyatsoratidza kuti mubato menyu hamusina unity, hamusina kubatana. Tidze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe, like, turn on the bell icon.